The ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa might have been left with an egg on his face following pronouncements by CHAMISA that KUTYA Tagore is now a Central Committee member. CHAMISA dismissed Mutsvangwa's statements as confusion, social media hype, and much ado about nothing. Sadabeda mashoko buda pangwa inai chinza ameno kuti Mutsvangwa pangwa ino ari kufila sei after zvafinalizwa kuti kuda kwachitagure aiwa zvava irreversible izvi atovamo muCentral Committee. Nobva subscribe like watomba bell icon. Tipinda panapa pahendo HSTV tinoona vanhu vanopinda vachikomenda to their post vachiti well wait for Mutsvangwa to respond, he will be serving a sharp bite as usual. Vanopinda vachiti toda kuona kuti Chris achaita sei anotuka aiwa nezvinhu zvasikatitauri panapa. Vanopinda vachiti mutisi who say hakusi kutenda asi kupa vanhu development. Vanopinda vachiti hatina option, takutotemba ama-factional fights iyaya pamwe zvoenda nepamwe tikaona a good leader. Vanopinda vachiti it's a circus in jungle. Vanopinda vachiti Motormouth will learn the hard way that the party is bigger than an individual. Vanopinda vachiti hopo chimwono ngati Savenga murume, he told us that Tagore is the next president of Zimbabwe. No one is going to stop him. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino semburi yeZimbabwe imbotidze mafungiro enyu moti kudi pamusoro pezviitiko izvi zvoitika muZANU-PF. Pinda kumasection medu dzemafungiro enyu, subscribe or like, wachiona bell icon.